Makadi. Ndinofara munhu waMwari. Makadi yasikana. Tipeni makaidiwa munhu Ayo waMwari. tumajanji tukamama muchoro apa twakapenga. Avarore maoko vanga vachi. Vatamba. Vatamba. Chii chenyu uyu nai mama? Mwana wangu. Mwana. Amen. Avarore maoko mama nemwana. Indoda vanhu vari active kaini. Nemuita active kwete kugaragara zvamakuita munotomirira kuti ndikuti igaraika. Ndizvo nai. Makanzwa muprofita ati garai nemuita sei? Ayo ngatimirei tese. Samasoja. Uri soja usatye. Uri soja usatye kani. Asi pafeya vanhu vaita handina bhesi hamusikorinzwa here? Uri soja usatye. Fambai nenyu baba. Avainyepa vanhu vaita handina bhesi ndakurinzwa. Marinzwawo mama akabhesi. Avarinzwa. Chii chamuri kuda kuti mwana wenyu aitirwe mama? Ndinoda kuti mwana wangu aroorwe. Naiwe mama wada kuti uroorwe, kweiwe uri kuda here uroorwa? Kwete. Mama ndaona mabatikana asi regai tikubatsirirei mwana. Amen. Nokuti hazvina kukumirirai zvakanaka. Chokwadi munhu Nemiwo waMwari. munotoshamisika, hapana kana mukomana wamunotomboona. Hapana. Nekutsvinda kwese ikoko. Nekugeza ikoko. Ukaona wageza zvaonekwa naamai, unenge uchigeza. Now listen to me mama. Baba wemwana uyu vari kupi? Wakafa. Vakashayika. But chiri kundinetsa kushayika kwakaita baba, handina kuona nhumbi dzavo dzichigovewa, kureva kuti hama hadzina kugova. wakangotishandisai sezvo vanhu vacho vangoriwo nezvinhu zvavo, saka wakangoti ndishandise nemhuri yangu iyoyo. Pakushandisa kwamakanzi muite rwaita unge rudo, but inini ndanzi rwakanga rusiri rudo. Ndoda kukupruvirai. Pane makuwa but ima hamuna kuudzwa, asi hama dzemurume dzinoti varume venyu pavakafa imi dzinoti vaive vaine chikwambo. Saka nekudaro vanhu vese vakatya kubata nhumbi dzemufi ndokubva vakusiyai. Pazvinhu zvese zvakasiyiwa zvemufi pane katsi yachembera. Ichokwadi munhu waMwari. Yaidiwa sitereki nemurume wenyu. Amen. Katsi iyoyo iripo nanhasi. Now I saw in the realm of the spirit kuti kitsi iyoyo haisi kitsi, nokuti ndiri kuoneswa kuti chikwambo chakarombwa nababa vemwana uyu. Saka uyu mwana chiri kuita kuti ati haadi kuroorwa, choita kuti asade varume, inyaya yekuti paari akapiwa murume asi uri kuopareta uri pakitsi iyoyo. Can I do some serious stuff here? Can I do some serious stuff here? Listen. Zvinhu izvi zviri trickish. Kana murume wako akanzi ane mushonga ndounogona kuti wokupedzisira kuzviziya. Vanhu vese vachitozviziya. So ndanzi ndibatsire mwana uyu. Simudza maoko. Simudza. Father, release her now. In the mighty name of Jesus. You out
Anti-marriage spirit, I command you out. Buddha, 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 Buddha. You are free. In the name of Jesus. Murovere maoko. Tinoseva Mwari anoita minana ipapo. Kana Mwari ati hongu hapana anoti kwete. If Jesus says yes, nobody can say no. Ndiri kunzi naJehovha wasunungurwa. Maita basa munhu waMwari, ndakunzwawo kurerukirwa pandiri. Wonderful. Now I ask you this question. After this prayer, do you think it will work? Yes. I love it. Goodness and Mercy Ministries inokuunzirai Easter Conference na Prophetic Friday. Easter Friday, 18 April 2025. Kuvana 6 p.m. kuskana 9 p.m. Easter Saturday, 19 April. Kuvana 6 p.m. kuskana 9 p.m. Easter Sunday, 20 April. Kuvana 10:30 mangwarani kuskana 3 maskati. Tinenge tiri pa number 11403 kona High Glen Road na Mushaya Bande Road, Glenora B Muharare. Pane zvihombe zvakakumirira, saka wanikwa uripo panzvimbo. Goodness and Mercy Ministries. Muchida kuziva zvizere, fona ipa namba dzinoti 0712 528 094 kana 0778 059 270. Muzazonisiya baba, muzazonisiya.